Zvakatangira pakuba zvinhu mubhodha. Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi muri sei mukoma, munogona zvenyu kuposta nyaya yangu no problem. Ndikuda kuti vamwe vanhu vange vachizviziva kuti zvinhu zvakadai zvinoitika munyika. Ndine mari iko zvinozvi, vanhu vanotondiona sekunge ndine mari yakawandisa, uye zvekare ndinozongovharidzira semurimi, uye zvekare ndakazobudirira nekuda kwekurima kwandinoita, but ndine mhiko dzimwe idzo dzandinofanira kuti ndiye ndichizoteverera mune zvinhu zvangu zvose izvo zvandinoita. Kurara ndiro dambudziko hombe, because hey, tunhu twacho tunofamba usiku, hatuzorore, tunenge tuchingonditi muka tinge tichimbotaura. Hari iri mumba mangu iko zvinozvi iri kuda ropa, vana vangu vaparara, uye zvose izvi zvakatangira pakuchiva zvinhu zvevanhu pabhodha. Ini muchanditi Jabulani, ndakamboshanda kuZimbabwe Revenue Authority paBait Bridge pabhodha paya. Ndichachinja makore, ndichati around 2015. Panguva iyoyo ndakange nditori munhu aitokiya metsi dzake aizivikanwa mubhodha. Saka ndaiti kana nditori pashift, kana uri munhu wangu waitongoziva kutongoti kutongodarika same time, but ndaiva neutsinye wekuti vanhu vaiti kana vakandiona, kana mamwe maagents, maclearing agents, vaitoziva kuti murume uya weutsinye, vanhu vototanga kutotya. Ndainge ndakambotanga ndiri munhu aiva nemwoyo wekusevha nyika yake nevanhu zvekare, ndichida kuti pange pachiva nebalance, because ndaizviziva kuti vanhu vazhinji vanenge vakanzi vakaenda kunana Joni, munhu azotenga motikari, ukamuona achitatarika nemotikari yake achida kuiyambutsa, unofanira kuti uchizviziva kuti akaita nguva yakareba achizama kuunganidza mari, but salary yacho yaisakwana semucivil 70. Mukoma vanhu vanofungidzira kuti mamwe mazimra offices vanorarama zvakanaka. Chokwadi ndechekuti pressure yakange iri too much. Rent ende dambudziko rakazoitika ndere magirlfriends. Ndakange ndava nemagirlfriends ekuwanda, family kushandisa mari every day. Ininiwo ndaiva nemadzimai akawanda, one kuHarare, one kuBulawayo, one kuMusina, but paiva neumwe wandakange ndichida, uyo wandichati Petronella, akange achigara kuBait Bridge. Ndaitomuitira zvinhu zvose kudarika kana mudzimai wemumba. Problem ndeyekuti nge akange ari munhu aida a flashy lifestyle, akange asingadi zvinhu zvelevel repasi, aida kutongoonekwa. Saka ndakatanga kuba zvishoma nezvishoma kuti ndinge ndichisustain lifestyle yaaida, because akange ari munhu ainge akanaka wandakange ndichida. Kana munhu auya nemagroceries from South Africa, ndaigona kutongotora zvimwe zvinhu, especially kana ndaona kuti zvinhu izvi zvinenge zvakanaka. Ndinorangarira kuti chinhu chekutanga chandakaba pakambobuda maTV. Kune maTV ekuSouth Africa, mamwe ainzi maEcoso. Pane mumwe mukadzi akange aine TV yake yakange iri hombe, ndikaichiva ndikati imba iyi, mumba maPetronella, inogona kunoluka nice, ndokubva ndaitora nekuti akange asina mari yekubhadhara customs. Saka ndaitora zvakanaka zvose. Mumba memadzimai angu ose makange makazara nezvinhu, including mumba mangu muHarare, zvinhu zvandaitora kubhodha. Ndaingoti kana ndafunga kuti mubhedha wevana vangu hauchaite uyu, ndaitoziva kutoti kana ndiri kubasa, ndiri pabasa, ndinenge ndichitopanda, ndichipanda mubhedha, ndikatotora mubhedha kubva kuna Malaicha totoita madhiri paya, then ndobva ndatoburitsa mubhedha wangu mubhodha uyo wakananga kuHarare. Firiji chaiyo ndakange tiine mafiriji maviri matatu mumba mangu, andakange ndisina kana kumbobhadharira senti kunze kwekuzongoshandisa mari yetransport chete kubva muBait Bridge kumaendesa kuHarare. maTV komafoni, vaya vaita zvekunohodha mafoni, ndaingokumba mafoni ndomatengesa, nehembe handingatauri. Madzimai angu ose vakange vachiita zvekutengesa hembe, vachistoka kubva kwandiri muzvinhu zvandaitorera vanhu mubhodha. Ndaiimpounda zvinhu panenge pasina kana chikonzero, ndaingoti paperwork yenyu haisi right, ndaitozivikanwa nekuda kweutsinye. Saka ndakange ndakatotenga munhu wandai
wandaizivawo wandaishandidzana naye wekuti iye aikwanisa kuita sekunge ari kuda kukuklerai zvinhu zvenyu but tichitodya ndaiziva kuti kana ndikasakutorerai zvinhu but mari yandinenge ndakuchajai inenge iri mari yekuti kana imi mukazoona muchizonzi munenge maibhadhara mari iyoyo munenge mabuditsa mari yakawanda. So ndiko kwakange kuri kurarama kwangu kwandainge ndichiita ikoko pandainge ndichishanda ndiri mubhodha. Pane zvose zvandainge ndichiita ndakange ndisina kana chinhu chimwe chete chandainge ndichiona chakange chiri bad. Saka mudzimai wandaida wemuBaitbridge aifadzwa kwazvo nazvo zvandainge ndichiita, kuti ndikatora mablankets magroceries ndikaenda nazvo kwandiri aitoti my man I love you for this nekuti unondida. Saka one day ndakaona it was an 8-ton truck yakange yakazara nemabuckets. Driver akange ari muZimbabwe aine umwe mukadzi muridzi wemagoods. Paperwork yavo yakange iri clean. Zvavakaita vakaenda kuJoburg vakaita sekunge vari kuhodha ma-empty buckets. Saka ndakatarisa everything zvakange zviripo ndokubva ndachizongonyumwa zvangu kuti vanhu ava vangangonohodha mabuckets kuSouth Africa. Ndokubva ndangovati vhurai bucket iro. Vakati varivhura ndikabva ndaona kuti makange muine brongo rakange ririmo. Ndakavabvunza kuti ko brongo iri how far. Saka ndakabva ndati ndava kutoimpounda truck renyu. Driver wacho akachema akati akange asina mari yakawanda. Ndakange ndiine munhu wandainge ndichitoziva kuti ainge achiita zvekutenga brongo rinenge ratorerwa vanhu obva achizoriendesa zvake kuHarare. Ndakamufonera pandakapinda muoffice ndichira sekunge ndakange ndichiripota nyaya yacho, apo varidzi vemadrugs vakange vachitobvunda vachitofungidzira kuti vainge vasungwa. Motikari yakapinda mubhodha yakange iri pick up. Saka pick up iyi yakange ingori pick up yewhite zvekuti waikwanisa kufungidzira kuti it is a state vehicle. Ndokubva tatotanga kuto offloada kubva mutrack riya ende vanhu vachitovhundutsirwa vachitofungidzira kutoti zvinhu zviri kutoendeswa kuwarehouse yezimra, but zvinhu zvaitoenda kubridge zvichinokuturwa zvobva zvadzoka. Ipapo ndopa ndakarova mari mukomana ndakarova mari yakawanda. Saka ndakakwanisa kutenga Ford Ranger. Upenyu hwandairarama it was above my salary. Saka mumabasa umu munenge muine vanhu vanenge vaine jealous, especially border rakaita seBaitbridge, one of the busiest one in Africa. Zvichireva izvo kuti mari inotenderera paya mabillions nemabillions. Saka vamwe vanhu vakasvika pakuzonditengesa pabasa nekuti vakange vasingachafadzwe nekaupenyu kandakange ndichirarama. Eventually ndakazotengesewa. One morning ndakasvika kubasa ndikadaidzwa kuma-offices, pakange paine ma-investigators. Mukoma ndakabva ndaziva kuti pangu pakange pandiperera. Vakabuditsa evidence, ma-statements, ma-pictures, everything. Ndikadzingwa basa, no proper pension, no respect, nothing. Vamwe vanhu vaitondiseka. Saka kana Arisa Petronella akatosanga kutondipushirawo kure achiti iwe zvino nichararama newe sei because hauchashandi. Ndo pandakazvionera pamhuno sefodya kuti zviya zvandaigara ndichiudzwa neumwe muchinda wangu kuti munhu uyu kauyu madiro anoita mari, ukanzi hausina mari anokurasira kure. Ndichiti no, uyu ndiye munhu anondida zvemazvokwadi. Saka ndakati ndodii, munhu haachandidi. Mamwe magirlfriend akamboedza kushingirira but vakazongotanga kungondibloka one after the other. Mari yakabva yapera nekukurumidza nekuda kwelifestyle yangu. Ndakasvika pakutadza kugadzirisa motikari ndikaitengesera makanika nemari yakange iri very silly. Ndopa ndakaedzawo tuma small businesses, mapatsi emotikari, nothing was working. Ndakazotanga project rehuku kumusha, but huku idzodzo Mwari vakairatidza kuti vakange vandifuratira mushure mekunge vandiseka. Ndakahodha huku dzangu dzakange dziri 200. Ndahodha huku idzi ndaitarisirawo kuti sezvo ndisisina chekuita ndokugara zvangu pamusha ndichingozvichengetera huku dzangu ndichitengesa. Huku idzodzo mukoma dzakabuditsa 0. Handina kana profit yandakaita. Huku dzakapera kufa nezvirwere. Life yangu yakadonha mukoma kuita kuundomoka kusvika mumadhaga. Ndakange ndawira mune rimwe gomba rekuti it was very hard kubuda mugomba rainge rakaita sairoro.
ndakabva ndachizofonera imwe shamwari yangu umwe wandakangorangarirawo ndakatogara muchirugu chehuku ndichida kuti ange achindikweretesa mari. Ipapo ndakange ndava nowe ndisingachazivi kuti aikwanisawo kundibatsira ndiani. I still remember that day mukoma ndakange ndaswera muswero wese wezuva ndisina chandainge ndamboisa kumuromo wangu. Saka given uyu akange ava kugara kumasvingo ndaizviziva kuti akange aine macastles. Dzimwe nguva ndaitombopota ndichimubatsira kuyambutsa motikari dzake zvemadhiri. Saka life yake yaikange iri bo and business rake rainge richitofamba zvakanaka. Ndakamufonera ndichimukumbira chikwereti. Saka akatoita sekunge ainge andishayinira akanditi uya kunoku kumasvingo titaure. Ndikati asi nhai Mwari, munhu ndiri kumuudza kuti handina kana chandambodya since morning, undiudza kuti uya kuno kumasvingo from Harare. Saka ndakazongoitawo madhiri angu ndikatengesa imwe foni yandainge ndiinayo kwava kubva ndachizokwira bhazi. Ndakange ndisitomborina mari ngekuti ndichizoshandisa pakudzoka zvikare kuHarare. Ndasvika ndakataura naye ndikamuudza kuti shamwari, ndiri kutoziya nenzara kutaura kudai. Akangoseka zvake akati handeiti mbonodya. Ndokubva taenda pane kamwe karestaurant makarimo mumasvingo tikagara pasi zvedu tikatanga kudya. Akati shamwari, kwaramba uchiita mabusinesses awa auri kuita ezvemapurojekiti zvehuku unonyura shamwari. Ndikati ndibatsirewo. Akabva ati usati wadzokera mumaprojekti izvi pane munhu wandinoziva ari kutsoya ndou anokwanisa kukubatsira. Ipapo ndakati ndodii kuenda kuSouth Africa. Saka given akanditi don't worry, kana uchitoda tokwanisa kutoenda zvanhasi because munhu uyu anogara ari busy. Ainge achitotaura naye munhu iyeye waainge achiti ndiye anogona kundibatsira. Akati kana uri free and passport yangu ndakange ndiinayo. Ndakapinda mumotikari ndisu uyo from masvingo tikayambuka kuSouth Africa, then ndokubva tachizoenda kuThoyandhom kune imwe n'anga. Saka takazoti tasvikapo pamba peng'anga takabva tachizonzi taifanira kumirira kuti n'anga iyi enge ichizopedzisa mamwe matare because pakange paino umwe muSouth African ainge auya kuzobatsirwa aitawo zvemakombi. Saka makombi ake ainge achiuraya vanhu. N'anga iyi yakazoti yapinda nene mumatare ikabva yandiudza pachena kuti chinhu chakandiuraya rwakange rwuri ruchiva. Zvino ndakati ndodii? Vakabva vandibvunza kuti ndakange ndichida kuita mari here sezvandainge ndakamboita before. Ndikati hongu. Vakati hapana chakaipa. Vakabva vandipa hari. Mukati mehari makange muine ropa chairo. Hari iyi yakange ichidziya sekunge yakange iine chinhu chakange chichirarama chiri chipenyu chichirarama chiri mukati. Vakanditi hari iyi ndo ichakupa upenyu hwakanaka. Vakabva vandiudza mhiko dzangu dzandakange ndichifanira kuti ndige ndichizotevedzera. Mhiko yangu yekutanga yakange iri yekuti hari iyi yakange isingafaniri kuoma ropa rakange ririmo mukati. Mhiko yechipiri yakange iri yekuti ndakange ndisingafanire kuti ndakange ndichifanira kuzopota ndichizopa vanhu mari asi vanhu ava vari vatorwa kwandiri. Mhiko yetatu yakange yakafanana nemhiko yepiri yekuti ka4 pamwedzi ndinofanira kupa vatorwa mari. Saka ndakati ndavabvunza kuti sei, vakati unenge uchirasira minyama yako kwavari nekuti hari iyi inouya nemunyama wakaipisisa kwazvo wekuti ukasapota uchizvichenura unokwanisa kana kungokaruka watanga kupenga. Saka ndakabva ndachizogamuchira pane zvose izvozvo. Ndakanzi zvekare haufanire kuti unge uchizodzoka mumatare angu. Kana uchizouya kunoku unongouyawo zvako kuzongoona gogo vako, not kuti unouya kuno uchindiudza kuti hazvisi kufamba, nekuti pano unongoromba kamwe chete. Hauchatitendedzwi zvekare kupinda mumatare angu nekuti unenge wanyanyisa kusviba nekuda kwemhiko dzako dzeurombwa. From there on zvinhu zvangu zvakatanga kufamba zvekare.
within 1 year ndakawana plot 15 hectares. Ndikatanga kuita zvefarming ndakange ndava nemombe, matractor, mari yangu mukoma yakange yava kunyatso kurongeka zvakanaka. Vanhu vaitoti iko zvino zvijau azosimuka zvekare. Paakange ari kuzimra ainge achitotambisa mukana, but ndakaona kuti mukati meimba zvinhu zvangu zvakatanga kuipa, mukadzi wangu akatanga kurwara. Saka ndakazoti nerimwe zuva ndichifamba ndopandakanzwa izwi rakati kwandiri, uri kufanira kuti unge uchizadzikisa mhiko dzako, nekuti kana ukasazadzikisa mhiko uri kuzofa. Saka given iye pachezvake ndiye akatondibatsira kutenga plot rangu rekutanga kumasvingo site. Ndikatotanga project yekurima, zvinhu zvaitobudirira zvekuti kana ndega ndaitoshamisika. Mvura yaiuya, vamwe vaiti kana vachiti vatadza kurima nekuda kwedrought, mombe dzangu dzainge dzisingafi. Ndaiti kana ndikanzi matomato muploti, chibage, maonyeni zvose zvaibuda zvakanaka. Within 2 years ndakakwanisa kutenga a much bigger farm. Mukoma ndakange ndatova munhu akange atovawo nevashandi, ndichitozvidemba nguva yose yandakange ndakatambisa ndichishanda. Hari iyi ndainge ndakaudzwa kuti haifanire kuti inge ichizoonekwa kana kuzivikanwa nemudzimai wangu painenge iri, nekuti kana akangoibata chete zvinhu zvaizondipandukira. Saka zvandakaita mukoma, ndakabva ndachizotsvaka full house ndokubva ndatanga kurenta. Ikoko kwakange kusingagari munhu, ende ndakange ndakatoisa property yangu imomo. Ndikatotsvaka gardener aipota achizotarisa pamba ipapo, nekuti varidzi vepamusha ipapo vakange vakasiyirwa imba nevabereki vavo vainge vakashayika, ivo vakaenda kumberi kwemakungwa. Saka vaida kungoona mapictures zvinoratidza kuti imba yavo yakange yakachengetedzeka. Saka ndaipota ndichienda ndichinonorarako dzimwe nguva nemagirlfriend. Nerimwe zuva ndakati ndaendako ndadisappointiwa nemunhu wandaifanira kuzosangana naye. Hari iyi yakatanga kuita zvakange zviri strange. Ndakange ndakarara around midnight ndokunzwa munhu achifamba mupassage. Ndakafungidzira kuti maybe mukadzi uya wandakange ndaita appointment naye ndiye ainge auya. Pandakabuda muroom ndakaona light rakange riri muroom iyo yakange ichigara hari. Door rainge rakavhurika zvishoma, asi mukati mairatidza kuti makange muine munhu akange achitaura. Saka ndakafamba ndichifungidzira kuti maybe yakange iri mbavha. Ndakange ndakatobata weapon ndichiswedera pedo padhuze nedoor. Ndipo pandakabva ndachizonzwa kuti voice riya rakange richitaura riri mukati rakange richitaura kuti kudii. Ndakanzwa voice richiti ndine nzara. Mukoma, ipapo ndakabatwa nekutya kwakanyanyisisa. Apa n'anga iya yakange yakandiudza kuti handifanire kuti ndinge ndichizodzokera kwairi. Ndakabva ndatanga kupinda mune dzimwe n'anga ndichida kunzwisisa kuti zvinhu zvazvainge zvadaro ndaifanira kuti ndige ndichiita sei. Kose kwandaienda ndakange ndisingambovanzi, ndaiburitsa chokwadi changu pachena. Ndakabva ndachizoudzwa neimwe n'anga iyo yandakabhilivha mairi, because yakatongondishopera kuti iwe une hari yeurombwa. Ndikati zvinhu zvandiine hari iri kutaura sekuru muri kuti zvonzwinyi? Vakabva vati kwandiri, chaunogona kuita pari zvino ndechekuti unofanira kuti unge uchipa hari iyi zvairi kuda, nekuti kana ukasaipa uchaona kuti ichazokuparadza. Saka vakanditi ndinge ndichiuraya huku nhema, ndobva ndasvinira ropa mukati. Ndakaita saizvozvo. Tikatombogara ndakange ndakavaudza mhiko dzangu, ende dzimwe mhiko ndakange ndisingachaiti panguva yacho iyoyo, nekuti ihaso mukoma, mhiko dzekuti unofamba uchipa mastrangers mari, nekuti vamwe vanotoramba, ende mari iyi unenge uchifanira kuti unge uchigamuchidza munhu mari mumaoko. Saka ndaiwanzokufamba muHarare muCBD ndobva ndangopa munhu mari, shamwari $100 iyi ndangoti ndige ndichikupa mari ukwanise kutengawo something zvaunoda. Saka vamwe vaizoita sekunge vanonyumwa kuti
zviripo here izvi kuti unongondipa mari hatizivani wava kutondipa mari? Vamwe vairamba, vamwe ndo vaibvuma. Saka ipapo zvakange zvichiitika ndo zvaita kuti mhiko dzangu dzinge dzichizokanganisika nekuda kwekuti anenge aramba mari yangu, munhu iyeye anenge aita sekunge ashora ini ende kushorwa. Uri munhu anenge akaromba, zvinenge zvitori nemaeffects anenge asina kunaka azvinozoita kwauri. Saka sekuru avo vakazondibatsira ndinoda kuvatenda nekuti ndivo vakazondipa plan yandakazotanga kushandisa kusvika pari nhasi. Vakanditi, iwe kuti zvisakunetsa, chipota uchibuda every week. Ndinobuda ndofamba nemotikari yangu, ndinokwanisa kufamba kubva muHarare kuenda kuBulawayo ndisina rwendo rwekuenda kuBulawayo kana kubuda ndakananga kumasvingo. Ndikawanawo munhu anenge achihaika, then ndinobva ndamukwidza mumotikari yangu. Kana andibhadhara mari ndobva ndati you know what, inini ndiri mufundisi, saka shamwari chitora mari iyi, dzimwe nguva $20 kana kuti $100. Vanhu vazhinji vanotofara because vanotofungidzira kuti zvandinoita izvi ndinozviita because ndiri munhu ane mwoyo wakanaka, but havatozvizivi kuti ndinenge ndichiita zvose izvi nekuda kwekuti ndinenge ndichitorasa mhepo dzisina kunaka. So every month ndinofanira kuenda ndiri ndega kuma-rituals kuimba iyo yandinolodya. One night ndakange ndine girlfriend rangu uyo wandichati Lydia, akange akadhakwa, but mukudhakwa kwake hamene kuti zvii zvakazomumutsa paakange asingafanire kuti ange achimuka. Saka ndamuka midnight ndichida kuenda kunodeketerera kwahari yangu, ndikamusiya akarara mubedroom. Lydia akabva anditevera, saka akabva achizonondiwana ndiri muroom. Akandibvunza kuti ko chii chiri kuitika, ndokubva ndamuudza chokwadi kuti shamwari ndo nyaya iripo, kuti ndinge ndichinzi ndaita mari ndinofanira kutopota ndichitodeketerera kwairi hari iyi. Saka akazosvika pakunditya. Ndiye munhu umwe anoziva dzimwe mhiko dzangu dzandinoita. So I have my daughter uyo wandinoda zvakanyanyisa, ari kuChina. She is studying computer engineering, a bright girl chaizvo. She makes me to be proud. Saka iyewo ndiye anofanira kuti ange achizofa sezvakataurwa nehari. Akandifonera akati, teti, ndiri kurota umwe mukadzi anenge akagara muroom mangu every night. Anenge achindimanikidza kuti ndinge ndichimutevera, but ndava kuda kubuda panze. Ndo pandinozongonzwa mama vachiti, iwe dzoka iwe, hona murume uyo. Ndiri kuona umwe murume anenge akabata hari. Manje hasi kuzviziva kuti munhu iye anenge akabata hari ndini, nekuti hari iyi iri kufanira kuti inge ichizozara pakusvika pakupfachukira neropa rake. Saka nekuda kwaizvozvo mukoma, ndizvo zvandiunza pano kuti ndinge ndichizowana munhu anondibatsira. Imwe nyaya zvekare inondishungurudza, vana vangu vakomana vaviri avo vari kuSweden, they are just normal boys, but zvinhu zvava kuitika pavari zvinhu zvisina kunaka, because umwe wacho paakauya kuno akati, dad, I have something to tell you. Saka vakazobuda pachena kuti vose vari same sex relationships. Saka ndakatsamwa zvisingaiti, asi nanga imwe yakange ichindibatsira yakandiudza kuti zvose izvi zviri kuitika kwauri zviri kuitika nekuti mhiko dzako dzakakanganisika, nekuti pane munhu akakuona uchiita mhiko dzako. Uya Lydia wekundiona ndichideketerera kwahari, ndikamuratidza hari, akationa kutoti mukati mehari munogara muine ropa rinenge ririmo. Saka Lydia ari kunzi anofanira kuti ange achizofa. Zvino kuti ndige ndichimuuraya, pose pandiri kuudza hari kuti iende kunomupedzisa imuuraye, iri kudzoka kwandiri yondipa umwe urwere hwakanyanyisa hwekuti ndinokwanisa kuita maronda muviri wangu wose, ichiti wanditumidzira kune moto. Saka niwe wechinzwa kurwadziwa kwandakaitwa.
saka after ndaenda kun'anga yakangondipawo mishonga, but iko zvino zvimukoma zvinhu zvacho hazvichafambi zvakanaka because hari inototaura neni, ende kana ichitaura neni ichitoti iri kutoda ropa kuti ropa ringe richizozara muhari kusvika rapfachukira. Apa ropa racho riri kudiwa riri ropa remwana wangu musikana. Ndiri kuzama zvose, huku, mombe, everything I am trying kuti ndige ndichiita masacrifices, but zviri kuramba. Varume, kuromba hakuna kunaka. Ndiri munhu anogona kunge aine mari, but kuti ndinge ndichienjoya mari yacho zvinonetsa, nekuti kana ndakatarisa mhuri yangu zvakangooma varume. Situation iri kuSweden uko haina kumira zvakanaka. Handizivi kuti vana vangu kana kuri kunzi vakazozviziva kuti baba izvi ndo zvavakaita vanozozvigamuchira sei, kana kuti vanokwanisa kuzotondibaya nemapanga kana kuti nematemu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section chandanga ndiri kuda, kana kuri kunzi panenge paine munhu uyo wamunenge muchiziva anenge ari munhu anenge aine masimba ekuti kana akandibatsira zvechokwadi ndinobatsirikana, kana kuri kuparadzwa kwezvinhu izvi zvobva zvachizoparadzwa once and for all. Kana iri hari yacho ngaichingoparadzwa zvayo. Ndinenge ndiinemi vedare ndiri mucomment section. When you post my story mozongondisivisa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo hanzi ndaimboshanda kuzimra. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section. Pakaipa hanzi ndiri kutsvakawo munhu anogona kundibatsira ndikwanise kuparadzirwa hari iyi, nekuti ndiyo iri kukonzeresa maproblems angu ose. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma zvina kumira fine. Ndanga ndiri kutofara zvamanje manje. Ndine kombiwo yangu yandakatenga, saka kombi iyi mishure mekunge ndaitenga ndakabva ndachizoendawo as a vendor kune imwewo funeral parlor ndisingadi hangu kutaura nemazita. Saka ndakavaudza kuti ndine kombi yangu and I am willing kuti ndinge ndichizopota ndichizotakurawo zvitunha zvemaforeigners anenge afira muSouth Africa. Saka handingotakuri zvitunha zvemaZimbabweans kune vanhu vemuBotswana vagere muno, Namibia, kuMalawi, Mozambique uye zvekare neZambia nenyika yedu yeZimbabwe. Saka ndiri kutokwanisa kutoonawo nyika dzakasiyana siyana, but pane chiitiko chimwe chakaitika. I feel like I want to give up. Ndakabva kuSwaziland ndiine chitunha cheumwe mukadzi uyo akabayiwa nebanga kuhostel kuRustenburg. Saka akabayiwa nemurume wemunomu muSouth Africa mushure mekunge abatwa aine umwe murume imomo murumu mavo. Saka ndakabva ndachizoenda ndikanotora chitunha mushure mekunge vaita mapreparations ose. Zvino ndakati ndiri muroad, motikari yangu mukoma yakangotanga kungosheka kuvibrata. Ndakatofungidzira kutoti kombi yangu yafa. Saka ndakati ndashingirira ichivibrata yaita zvekutogwina zvekuti ndakapinda mulimp mode ndava kudriver around 20 kilometers an hour. Ndakashingirira kuda about an hour ndichifamba saizvozvo kusvika ndasvika panext service station. Ndasvika paservice station ndakatarisa ndichitsvaka kuti chii chakange chichikonzeresa, sezvo kubata ndichigona kubata nekugadzira motikari handina kukwanisa kuona kuti chii chainge chakonzeresa. But mukoma ndakaona umwe mukadzi akange akagara pamusoro petrailer. Mukati metrailer ndimo makange muine coffin. Saka ndakangofungidzira kuti maybe ndakanganisa kuona. Pandakatarisa zvekare ndikamuona aripo, then ndokubva achizongonyangarika mukadzi iyeye. Zvinhu zvakandishamisa zvakaitika ipapo. Saka ndakatovhunduka. Kana vamwe vashandi vepagaraji vakatoshamisika vachitondiona ndichivhunduka, vakangondisiya ndakadaro. Ndakabva ndapinda mukombi ndokubva
ndaedza kustarta motikari zvekare ikabva yatongoita on. Ndakaona kuti sezvo it was around 3 ndikati pano ndava kutongorara zvangu nekuti kuti ndichafamba nechitunha ichi ndinokwanisa kuzopinda busy. So the next morning ndakamukira kuzvi 5 kwachena ndokubva ndatanga kufamba. Chiitiko ichocho chakandikatyamadza uye zvekare ndasvikako kuSwaziland ndine chivanhu chandakaitiswa chekunwiswa mvura yakacherwa zvayo mutepi, asi ndakanwiswa mvura yepamusha ipapo zvekare nekugezeswa maoko kuti vangava vari vanhu vainge vachizviziva here kuti ndine zvandakasangana nazvo. Ndava kutotya kuramba ndichiita basa iri. Ndinodawo advice kubva kune vedare renyu kana painewo akambosanganawo nazvo achiita zvekutransporta zvitunha. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Munoitawo here zvekutransporta zvitunha? If so, you can bring your confession to our inbox muchitiudzawo kuti ndeapi mashura awo amakambosangana nawo. Vadiwa vateereri, ndo messages atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.